tenzende tungamire mukati mezvienzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mufundisi, kwasai vateereri? Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda tisati tapinda muhurukuro yedu yanhasi, tinotenda vateereri nekuramba muchitaura nesu, tumira mameseji, kufona muchibvunza. Regai tikurangaridzei chinhu ichi: vhurai maWhatsApp group kana kujoina mamwe aripo kare. Zvidzidzo zvese zvataita makore 3 apfuura tiri kuzvitumira pamaWhatsApp. Zuva rimwe nerimwe tinotumira chidzidzo. Saka kana muri paWhatsApp, mimwe mibvunzo yamuri kubvunza yakabatwa muzvidzidzo zvakapfuura. Saka zvatinongoita ndezvekuti patinotumira zvidzidzo zviya zvichiuya nekuteerana kwazvo, zvinopedzisira mibvunzo yenyu yese yenyatsopindurwa. Saka vanogona kuenda pamaWhatsApp, tibatei mutitumire nhamba dzenyu dzepamaWhatsApp. Tinokupinzai mumagurupu aripo, kana kuti munogona kuumba gurupu renyu neshamwari dzenyu motibata tokutumirai zvidzidzo izvozvo. Mwari ave nesu. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi tiri kuenda pakutendeuka nekushanduka part 2, Reformation part 2, ndo hurukuro yatiinayo. Toda kutenda Pastor, ibvai matora Bible, Right. titange nekupinda muchidzidzo ichi, Reformation part 2. Okay. Mufundisi vachativerengera kuna 2 Corinthians chapter 6 from verse 16 kusvika pa18. 2 Vakorinde 6 vhesi ya 16. Temberi yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo? Nekuti isu tiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari sezvaakareva achiti, ndichagara mukati mavo nokufamba mukati mavo, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Saka budai pakati pavo muzviravure, ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana navanasikana vangu, ndizvo zvinotaura Ishe une simba. Toda kutenda Bhaibheri riri kuisa pachena kuti shungu dzina Mwari kune vanhu vanenge vakuda kuita ukama naye vamusarudza. Pane zvinhu zvavari kutonzi vabude mukati mazvo. Pane zvinhu zvavari kunzi zvine tsvina, havafane kuramba vachizvibata. Hanzi izvozvo zvikagadzirika, Bhaibheri rabva rati, imimi muchazonyatsova vana vangu ende ndokugamuchirai. Kureva kuti mufundisi, pari kubuda pfungwa yekuti Mwari achitida kudaro, but kuti anyatsotigamuchira pane ukama hwekuti anonyatsoti vana vangu ava. Ari kubvuma kuti vazhinji zveshuwa vanenge vasarudza mumwoyo kuti vauda Mwari, but pane pari kunzi budai, poita zvine tsvina zviri kunzi siyai. Saka ndopatiri kuti munhu, chidzidzo chanhasi chakanangana nemunhu asarudza kuda kuva mwana waMwari. Ari kuti Mwari zvimwe zvinodiwa kuti ukama hwangu nemi hunyatsa kunaka. Amen. Kuti muri kubata here maitiro atodaita chidzidzo ichi? Zviri kundijekera ndezvekuti pane mararamiro aiita munhu. Yes. Kana kuti zvaaive nazvo. Yes. Kare. Zvaaibata nazvo kwaaive. Zvekuti kana auya kuna Mwari, Mwari ari kutarisira kuti munhu asiye zvinhu zviya. Asiye, because zvanga zvichishanda kune imwe kingdom. Alright.
saka kurumbidzawo vamwe vaanga achirumbidza ikoko. Saka kana auda kurumbidza Mwari haagone kushandisa zvinhu zvimwe chete zvanga zvichishandiswa kusiri kwaMwari. Saka Isaiah 52 vhesi ya11 iverengei futi. Tiri pakutsimbidzira kuti Mwari anongotigamuchira takadaro here kana kuti anoda kuti tisiye zvatanga tichishandisa zvisingarumbidze Mwari. Isaiah 52 vhesi 11, ibvai ibvai budai ipapo, musanyangata chinhu chine tsvina, budai pakati paro, zvinatsei imi munotakura nhumbi dzaJehovha. NdiMwari ari kutsimbidzira kuti mauya pari kunzi kutakura nhumbi dzaJehovha panogona kureva vari kutotungamira munyaya dzekunamata mumachechi, but pari kungorehwa munhu aakuda kutaura zita raMwari, aakuita zvaMwari. Ndo pari kunzi musabate chinhu chine tsvina, ibvai kwazviri, ibvai kwazviri. Saka muchiona kuti process iyoyi yekuti munhu ari kubva kwaaive achiuya uku ndo yatiri kuti reformation, kureva kuti pane zviri kufanira kusiyiwa, pane zviri kufanira kuparadzwa, zvine tsvina zvosiyiwa, munhu uyu akachena kuna Mwari. Saka zvinoitika pasi tisati tatoenda pane zvine tsvina zvaishandiswa pakusarumbidza Mwari, kune zvimwe zvisingatodiwe naMwari zvinoshandiswa nevanhu vachitorumbidza Mwari. Amenoti mandinzwa zvakanaka kuti mimi kune vanhu vari kunamata, vachitonamata Mwari, vachitonamata Mwari chayakasika denga nenyika, asi pavari kunamata pane kanamatiro kavari kuita kana kuti zvavari kushandisa zvekuti Mwari haatozvide kuti zvishandiswe pakunamata. Exactly. Sezvipi mufundisi? Saka tiri kutika pareformation yedu tichazoona zvinotori netsvina zvagara zvisinei nekunamata Mwari. But tinoda kumbotanga zvagara zvinoshandiswa mukunamata Mwari asi zvichisvota Mwari. Kureva kuti paarea ipapo panoda kugadzirika. Ngatingotarisai mutemo wechipiri mufundisi. Exodus 20 vhesi 4 kusvika pana 6. Pamitemo ine 10 paya. Mutemo wechipiri unobatsira kuti vanhu vazive kanamatirwo kanofanira kuitwa Mwari. Exodus 20 vhesi 4 kusvika pana 6. Exodus 20 vhesi ya 4. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nekuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana, vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Vateereri, mutemo uyu ndowega pamitemo ine 10 unoburitsa Mwari achizviratidza kuti ane rimwe rutivi rwaanoita godo nehasha. Vimwe mitemo yese panongoita kunge pari kutaurwa silently. Uyu mutemo uyu anonoratidza rumwe rutivi rwaMwari, kuti ndinogona kupinda mune imwe giya yekutsamwa ndikarova vanhu nekuti munenge mandisvotesa. Saka mutemo uyu pastor uri kurambidza kugadzirwa kwezvifananidzo zvinoshandiswa mukunamata. Wobva warambidza kupfugamirwa kwazvo. Manzwa zvinhu tu kugadzira zvifananidzo zvekushandisa pakunamata nekupfugama pamberi pezvifananidzo zvacho. Nekupfugama pabva panzi zvifananidzo zvinenge zvichitodza chii? Zvikanzi zvinogona kutodza chinhu chiri kudenga, zvokutodza chiri panyika, kana wherever. Hanzi naMwari handidi zvinhu izvozvo. In other words, vateereri, Mwari pakunamatwa kwake haadi tumwe tunhu tunoshandiswa kuita kunge zvinonzi kuti tinyatsoziva zviri Mwari zviri zvifananidzo. Kudenga kunei pastor? Kudenga zuva, mwedzi, nyeredzi ndokuna Mwari, ndokuna Mwari, ndokune ngirozi, kuna Jesu, kuna Jesu. Kureva kuti Mwari haatode kuti tiite chifananidzo chaJesu pakunamata. Muri kuona zviri mutemo uyu? Haatodi kuti paitwe chifananidzo panyika panei pastor? Panyika vanhu, mhuka, makomo very good. Kureva kuti Mwari haatodi kuti paite chifananidzo chemunhu choshandiswa munyaya dzekunamata. Handi mapabata kapa. Inzwai Deuteronomy 4 verse 16. Deuteronomy 4 vhesi ya 16 inotsanangura kuti pakunamatwa apa Mwari anoda kunamatwa nenzira ipi. Deuteronomy 4 vhesi ndeya 16. Yes. Kuti murege kuzvishatsa muchizviitira chifananidzo chakavezwa chakafanana nechinhu chipi nechipi, kana mufananidzo womurume
kana womukadzi. Hanzi munenge mazvisvibisa nebhaibheri vateereri. Mwari ari kutoti kushandiswa kwechifananidzo chingafanana nemukadzi chogona kufanana kana nemunhu wechirume. Mwari haasi kuda. Saka ngandipe example. tomboti dai makararama nguva dzebhaibheri sekutungamira kwamunoita program yatinoitai. Kuri kwekuti kune chechi dzaizoteera mberi dzichiteedzera zvamunotaura imi. Muchechi imomo Mwari haatarisira kuti mugoita chifananidzo chapastor Rodzi. Mabata wanika. Even ndikada kudzokera vari mubhaibheri, Mwari haangatarisira kuti muchechi muite chifananidzo chaAbhurahamu. Kana chaPeter. Even madzimai vakaita sana Sara vemubhaibheri, hanzi musaite zvifananidzo zvakadaro. Hazvina basa kuti Sara anenge akararama nenzira yakanaka sei. Mwari ari kuti area iyoyo ngaigadziriswe pakati pevatendi. Kureva kuti musaite mufananidzo chero wevatendi vekudhara. Wevatendi vekudhara mifananidzo iyoyo iri kunzi ana Mwari handide. Muri kuona kuti Mwari papaive right. Vanhu tine kakufunga kuda kukoshesa vanhu vayastereki. Saka Mwari ari kuti pakunamatwa area iyi please ngaigadziriswe. Namatai Mwari chete. Saka vateereri area iyoyo inoda kureformwa. Amenoti ndikataura semufundisi. Because mukuziva kwangu pavatendi zvifananidzo zviri kushandiswa. Panzvimbo dzinotonamatira vanhu pane zvifananidzo. Saka patiri kunzi chero mufananidzo waJesu, chero waMaria amai vake, even Maria mai vake, chero waPaul, kana waPaul kana waPeter pastor. Bhaibheri raitoziva kuti area iyoyi ikai pane kapfungwa kekuti munhu anogona kufunga kuti zviri kundibatsira kuti ndinyatsonzwisa Mwari. But Mwari wacho ari kubva aramba ari kuti handidi kuti mubatsirwe nezvifananidzo. Pajeka pane imwe area futi pakunamata Mwari isinyatsori zvifananidzo. Verengai Deuteronomy chapter 12 moverenga pavhesi ya2 kusvika pa4. Deuteronomy 12 verse 2 kusvika pa4. Deuteronomy 12 verse 2. Munofanira kuparadza chose nzvimbo dzose apo ndudzi dzose dzamunopiwa kuti dzive dzenyu padzaishumira vamwari vadzo, pamakomo marefu napazvikomo napasi pemiti mitema yose. Munofanira kuputsa aritari dzavo nokuputsa nyashongwe dzavo nokupisa matanda avo okunamata nawo. Mutemewo mifananidzo yavo yakavezwa kuti muparadze zita razvo panzvimbo iyoyo. Regai kuitira Jehovha Mwari wenyu saizvozvo. Ibvai maenda mufundisi muverenge futi kuna Deuteronomy ikoko chapter 16 verengai verse 21 na22. Deuteronomy 16 verse ya 21. Usazvisimira matanda okunamata nawo emiti ipi neipi parutivi rwearitari yaJehovha Mwari wako yaunofanira kuzviitira. Uye usazvimisira shongwe inovengwa naJehovha Mwari wako. Tabva panyaya yezvifananidzo pakunamata takatsamira mutemo wechipiri uya. Zvimwe zvaiitwa kana kuti zvinowanikwa pakati pevatendi Mwari achitoziva kuti zvakatanga kuvahedheni yaive nyaya yekuti pavanonamata mufundisi vaiita shongwe. Zvinenge zvimaimages kuronga matombo nezvimwe zvakadaro. Ndo zvimwe zvavaiita. Chimwe chavaiita vaisima miti minyoro, ma-evergreen trees. Ndo iri kunzi miti mitema. Ndo iri kunzi miti mitema isingadonhe mashizha iya. Isingadonhe mashizha iya. Pachihedheni pane zvazvaitonongedzera kunamatwa kwevamwe vaMwari. Saka vari kunzi vanoda Mwari manje musakopetsika iyoyo. Because munogona kutoramba muchiita zvekunamata mofunga kuti muri kunamata ini. Asi inini ndikangoona miti mitema ya neshongwe ndinobva ndaziva chaiye wamuri kunamata. Saka muchiona saidi rineiri miti isingadonhe mashizha yandakaona yakuwanikwa pakati pevatendi kunoti nhukwe munodziziva here? Idzi dziya dzinomera kurwizi. Unoona dziri kushandiswa nevatendi pavanonamata dzinosimwa. Kunoti tsanga. Tsanga dzemurwizi. Miti minyoro iyoyo. Kunoti mikonde, munoti chicactus plant. Ndiwo mukonde. Mukonde uya. Munoona inoshandiswa nepanonamatwa. Kwoita miti mimwe yekuti mukugara kwedu pachivanhu yaitobatsira even nguva dzenzara isingaome michakata. Miti iyoyeyo hanzi naMwari handidi kuti ishandiswe. Kureva kuti kana vanhu vachienda kuchicha vangagare pasi pemumvuri wemuhacha here?
Kwene kudaro mari. Iri kunzi kushandisa panyaya dzekunamata. Kungoti amutenderere. Because amutenderere sezvandinomboita. Because pandinoenda ringadimaidzika. Ndoida kuona kuti Mwari zvaaitsura zvinhu. Asi anofunga kuti vanhu vangabva vadarira. Ende unotoshemisika zvichiwa kuti zvikurambidzwa naMwari. Unotoona pavatendi kumberi uko. Kunogona kutenge kwakadyarwa miti yatataura mikonde, tsanga, nhukwe, magavakava. Ende miti yakaita semichakata iya ichitoshandiswa. Saka area iri kunzi muchidzidzo chinechi. Mwari ari kuti zvine tsvina. Ari kutoti even imi mukati aiwa ina handisi kuzvishandisa kunamata vaMwari vaya. Deuteronomy yabva ati imimi musaitire Mwari wenyu izvozvo. Pakajeka kapa. Ngatione nyaya iyoyo pane vamwe vakagona kuita zvakanaka. Ngatifambei pastor. Kuna Judges chapter 6 verse 25 kusvika pa26. Judges 6 verse 25 kusvika pa26. Zvino neusiku ihwohwo Jehovha akati kwaari, tora nzombe yababa vako iya yechipiri ina makore manomwe, uputse aritari yaBhaari yababa vako, utemewo danda rokunamata naro riripo, uvakire Jehovha Mwari wako aritari pamusoro penhare iyi nomutovo wakafanira, ugotora nzombe iyo yechipiri ubayire chipiriso chinopiswa nehuni dzedanda rokunamata naro raunofanira kutema. Gideon anga atoratidza kuti mwoyo wake unoda Mwari. Ende Mwari angaida kutomushandisa kuita rimwe basa guru ipapo. But asati atanga basa ari kutonzi naMwari, handigone kushanda newe. Kufamily kwenyu muchiri kunamata Bhaari, kune matanda amakasima ariko neshongwe dziriko, tangai mapunza. Ndo zviri kwatiri isusu vateereri. Pakati pedu kune vanhu vari kutonyatsoda Mwari nemwoyo wese. Ende vamwe vacho God is willing kutoti akushandisei in a mighty way panyaya dzevhangeri. But dambudziko nderekuti haagone kudaro tisati taparadza zvimwe zvinhu izvi zvaishandiswa mumhuri pakunamata. Ameno mumhuri mungashandiswe chipasi. Kune toti vanhu vanga vachiita zvemidzimu sesu tsika dzataimbowe madziri. Kunenge kuine makano anenge matema ayaya, kunenge kuine machira emudzimu, kunenge kuine zvibakwe zvefodya. Saka Mwari manjeka haatarisiri kuti ungoti mazuva ano ndakuenda kuchechi wotongoya wakadaro izvi zviriko kumba. Anoda kuti zvinhu izvozvo zviputswe. Mukatarisa zvakazoita Gideon panyaya iyoyi, akazviputsa usiku. Ndobva anozviputsa aitya vanhu nguva iyoyo. But Mwari aitoda kuti zviputswe. Saka vateereri, pane zvimwe zvekutoti wega unonyatsoona kuti hei panapa ndichanetsana nemhuri. But ndoparitotarisirwa naMwari kuti uratidze kuti wauda Mwari. Ngatimbonai zvakaitwa nemwe mutungamiri anonzi Josiah. Tisati tanzwa kambo. Ndoda kuti muende kuna madzimambo echipiri pastor. Madzimambo echipiri. Endai kuna 2 Kings chapter 23 verse 13 na 14. Madzimambo echipiri 23 verse 13. Mambo akashatsavo matunhu akakwirira aiva pamberi peJerusarema, aiva kurudyi rwegomo rokuparadza, akanga avakirwa Ashtoreti, mwari unonyangadza wevaZidhoni, naKemoshi, mwari unonyangadza waMoabhu, naMirikomi, mwari unonyangadza wavaAmoni, naSoromoni mambo waIsraeri. Akaputsa nyavo shongwe dzamabwe, akaparadza matanda okunamata nawo nokuzadza nzvimbo yazvo namapfupa avanhu. Toda kuti tiskokondinya pandimai kana tambonzwa kambo. Vateereri, rambai muri pachirongwa. Ndinzwe tenzi muve nemtsaneni mununuri uyai mweya wangu unodisa imwi mununuri uyai. Tiri nomuchingamidzi yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kutendeuka nekushanduka part 2. Mapedzisira maverenga kuna 2 Kings 23 verse 13 na 14 kwataurwa zvakaitwa naJosiah. Hanzi akaita sei? Kunzi akaputsa zvakanga zvaumbwa zvekunamata nemaaritari neshongwe nekudzura matanda akanga akasimwapo ekunamatisa.
ari kutora a leading role ndopandadapa kunyatsoona kuti no zvanga zvichiitika ka munyika yedu yevajudha hazvisiri hanzi zvanga zvasiyiwa nasoromoni zvanga zvatosiyiwa. Saka muchiona kuti kune zvinhu pastor taakumbosiya from being at national level kana regional level hatiende mufamily. Pane zvinhu zvimwe zviri kungosiyiwa mumafamily, vanhu vachingotambidzana kusiyiwa. Ini ndakashamisika, munotondibatsira ndiri muduku mbichana ndogona kuva pamwe ndakafunga zisirizvo. Ndaikurukura nemwe munhu anotouya kuchechi anotoita zvebhaibheri but mukuzokurukura tichiramba tichidai ndobva ndanzwa achiti ndindakasirwa zvinhu zvababa. Saka ndaisaziva kuti zvii, ndakafunga kuti kugovewa nepfuma unzi ndiwane mombe. Kwakuzobvunza kuti chii, ndobva taura futi shona yakandikonfyuza zvikanzi tsvimbo dzababa. Saka ukafunga pamwe tsvimbo yekungofimisa ndakafunga kuti pamwe ndeyekutofamba yekuti mudhara wake pamwe akazofa akura akudonzwa. Saka ndichibvunzisisa kuti ingandimbokuonei muine tsvimbo yacho. Kwakuti zvinoti aiwa zvinhu zvaari kutaura ka zvinogara mune kamwe kabhokisi, vana havatombobate bate. Saka mukabhokisi mukwakutozoona kuti mune kagano pastor. Saka kagano kaivemo ndoti chii kuitira vechidiki, gano nechurungu mudavara rechurungu kanenge kakaita it's something like an X. But iko kagano kacho pandakazokaratidzwa akana kufairwa zvekuti kacheke aiwa akatemema akada kutopinza but kai kakangochengetwa imomo neraita unge bakatwa but harivhiiswe kana uchekeswa mavheji. Tikati saka ndizii zvikanzi aiwa zvaya zvababa ndini mukomana mukuru ndakasirwa ameno ndibatsire ipo pakamira zepasi. Inhumbi dzinoshandiswa pakupira. Saka kukoshesa kwaanenge achitodziita anenge achiti agashidzwa mweya yacho ipapo yeutungamiriri hwemusha huri kuuya huri mazviri. Saka chinhu chakaipa saka zvine chekuita nekupira nekunamata mukati. Saka chitondikumbirirai vateereri varikoka vari kumachechi asi anenge aiti ndini musikana mukuru, ndini mukomana mukuru, ndine tsvimbo dzababa. Kana iri tsvimbo yekudonzvesa yaidonzva nababa isina kureverera kuri mairi haina dambudziko. Kana kupfeka hembe yaimbopfekwa nababa wasirwa kana kupuwa mombe. Asi kana turi tunhu twekupira, because kune mamwe machira asingapfekwe anenge anonzi ndiye akazotambidzwa jira rakasiyiwa navatete, ndiye rekusonesa costume inongosonwa asi haipfekwe, imwe inenge ichingogara yakangopetwa iripo. Ine kakuremekedzwa kwainoitwa ndo zvinoratidza kuti zvine kunamata mukati. Saka zvinhu izvozvo zvine tsvina vateereri ngazvisiwe. Dzokorai munzwe kuna 2 Corinthians 6 verse 16 to 18 pastor. 2 Corinthians 6 verse ya 16. Temberi yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo? Nokuti isitiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari sezvaakareva achiti, ndichagara mukati mavo nokufamba mukati mavo, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Saka budai pakati pavo muzviravure, ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana nevanasikana vangu, ndizvo zvinotaura Ishe une simba. Saka Mwari ane zvimwe zvaanoti zvine tsvina zvisingafaniri kuwanikwa pavana vake vanonamata. Iye zvinotoda kuona muenzaniso wemwe murume mubhaibheri ainzi Akani. Nyaya yake iri kuna Joshua. Endai ikoko muone chimwe chinhu chinoratidza Mwari kuti anosvotwa tikada kungomunamata asi pakati pedu paine zvinhu zvine tsvina. Saka zviri kuitika apa pastor, teererai nemuvateereri. Ndinoda kuti muchikamu chinechi pastor tione kuti munamato haukavhire zvinhu zvine tsvina zviri kufanira kuraswa. Kune vanhu vanokurumidza kunonamata votsanya. Mandinzwa here kuti Mwari itai so, yeti Mwari oramba kupindura, because kwete kuti ari kuti hausi kunamata zviri correct, unenge uchinamata wakaperera, but Mwari anenge achisvotwa kuti sei wamhanyirira kunamata asi paine zvine tsvina zviri kufanira kubviswa. Kurava kuti zvinhu zvataichitaura zviyaizvo zvamamuchirondedzera muchikamu chekutanga zvinofanira kutanga zvaraswa. Exactly. Tine vanhu vanoita mitsanyo pastor vari kuenda kumakomo vachinamata vachirara vachiita ma all night prayer
vachishinga vachirara vachimba but vasingadi kubvisa zvinonzi naMwari bvisai. Verengai Joshua chapter 6 verse 17 to 19. Joshua 6 verse ya 17. Asi guta rinofanira kuyereswa kuna Jehovha, iri nezvose zviri mukati maro. Asi rakabhebedzi, chifeve chiya ngaaregwe ari mupenyu, iye navose vari mumba make, nokuti wakavanza nhume dzatakatuma. Asi imi chenjerai pazvinhu zvinoera, kuti murege kutora chinhu chinoera mambochiyeresa, naizvozvo mungatukisa misasa yaIsraeri mukaipinza mudambudziko. Asi sirivheri yose nendarama nemidziyo yendarira neyamatare zvitsvene kuna Jehovha, zvinofanira kuiswa muchivigiro chepfuma chaJehovha. Mwari anga avaudza kuti pamuri kunorwisa guta reJeriko, musabate chinhu. Munhu wana arifana kurarama ndirakabi. Anga aratidza kutenda. Zvikanzi zvimwe zvese pisai. Mari irimo hanzi itorei igoya kuchechi. Haizi yemunhu. Chiverengai verse 24 pachapter iyoyo yaJoshua 6. Joshua 6 verse 24. Yes. Ipapo vakapisa guta nomoto nezvose zvakanga zviri mukati maro. Asi sirivheri nendarama nemidziyo yendarira neyamatare vakazviisa muchivigiro chepfuma cheimba yaJehovha. Vakateedzera. Chiendai pana Joshua 7 verse 10 to 12. Joshua 7 verse ya 10. Yes. Ipapo Jehovha akati kuna Joshua, simuka wawireiko pachiso chako. VaIsraeri vatadza, vadarika sungano yangu yandakarayira, vatora chinhu chakaereswa, vabavo nokunyengera, ndokuchiviga pakati penhumbi dzavo. Zvanga zvaitika vateereri. Vane guta ravanga vakuda kunoti vaparadze reAi ndana Joshua. Ndobva atoona kuti kaguta kadika hangaendese masoja ese. But vakakundwa nekaguta kaya. Ndobva zvamunetsa kuti chii chaitika kuti tikundwa hazvisi zvega izvi. Saka Joshua anga akunamata kuti Mwari matenderei kuti vavengi vedu vatikunde, vanhu vaduku duku vashoma kudaro. Saka ari kunamata achitsanya paipai. Ndobva hanzi naMwari, simuka handitombopindure munamato wako, ende handisi kuzoramba ndichikuperekedzai kuhondo, because matadza imimi pakati penyu pane zvandakakurambidzai kuti musatore, asi pakati penyu matora. Hani muri kuona nyaya yacho. In other words, Mwari ari kuti Joshua kunamata uri kunamata, ende uri kutoita wakaperera, but handisi kuzokunzwai kana kufamba nemi as long muine chinhu chiri pakati penyu chakaipa. Ameno mungati kudii? Kune vanhu pastor vari kunamata but havatore nguva yekuona kuti pakati pedu zvinhu zviri right here pamba panapa. Ende vhesi ya 12 yamama tindiverengera iri kutoti iyo hamuzofi makakunda vavengi venyu. Ende guta reAi sekutsanangura kwaroita Bhaibheri kakare kaguta kadiki diki, asi kakavakunda. Saka kune zvimwe zvinhu zvekuti chero zviri zvidiki diki tinotadza kuzvikunda sevana vaMwari. Nekuti Mwari anenge achisemburwa netunhu twatakachengeta twatinofanira kunge takarasa. Izvozvo zvinotokumbira kuti muri mufamily kudaro imbonyatsoona kuti zviri right here pamba penyu. Verenge henyu kuna Joshua ikoko verse 19 kusvika pa21 yaJoshua 7. Joshua 7 verse 19. Yes. Zvino Joshua akati kuna Akana, mwana wangu, chikudza Jehovha Mwari waIsraeri, uzvireurure kwaari, ndiudze zvino zvawakaita, usandivanzira izvo. Ipapo Akana akapindura Joshua akati, zvirokwazvo ndakatadzira Jehovha Mwari waIsraeri, ndakaita zvokuti nezvokuti, ndakaona pakati pezvakapambwa nguo yakanaka inobva Bhabhironi nesirivheri yakasvika mashekeri ana 200, norurimi rwendarama rwakasvika mashekeri ana 50 pakuyerwa kwarwo. Ipapo ndakazvichochora ndikazvitora, tarirai zvakavigwa pasi mutende rangu, sirivheri iri pasi pazvo. Maona zvaitika. Mwari vakundwa zvikanzi Joshua ingwe yekuti muite action. Bvisai chinhu chakaipa kana muda ndikuperekedzei. Saka Joshua ndobva vatanga. Ndobva vaona family yakabatwa dzinza racho. Ndobva vaona sekuru wacho abatwa. Ndobva vaona family yaAkani abatwa. Iye arizii kusvikira Akani abatwa. Ndobva hanzi naJoshua, chii mwanangu? Waparadzisa Israeri yese takundwa kuhondo chii? Kwakuzobuda pachena zvikanzi aiwa pataiparadza Jeriko paya. Pane zvinhu zvandakachochora. Pakanzi tiparadze zvese. Pane chimwe chihembe chandakafarira chekuBhabhironi. Ndakachitora ndobva ndanochicherera pasi petende rangu.
plus pane imwe mari pamari yaive yanzi yese iuye kuchechi, ini ndakatora imwe yachona. Kutotaura chokwadi izvozvi zviripo pasi petende rangu. Muri kuona zvikuitika? Anga akatozviviga zvinhu zvarambidzwa achidaro. Munoziva kuti kumafamilies pastor mune zvinhu zvimwe zvekuti vana vanogona kuuya nazvo, vabereki vasingazivi, zvekuti muchidzidzo chinoka ngatingoti zvebhabhironi. Mungatsanangurisei ndikati zvebhabhironi, zvekunyika zvisingarumbidze Mwari. Exactly. Ibva imangobunyatsokuburisa pachena kuti sechichi. Pastor, munoziva zvinoitika? Inini ndinotaura navanhu vakawanda, unonzwa vachingoti pastor tinamatirei, hatisi kurara. Mwana anenge achingodedzera ari kuvhumuka. Zvinotoda mabvi pastor. Hakuna kumwe kwatingapotere kunze kuna Jesu. Tibatsirewo nemabvi munhu waMwari tinyengetere. Muri kuona zvikuitika. Saka muchaona kuti zvimwe zvacho ndosaka Joshua akanzimbomira kunamata. Vateereri pamwe pacho mabva akanaka. But chiri kuita kuti vana vavhumuke nezvimwe zviri kungoitika pamba zviyaka. Pamba pakachena here. Do you know kuti kune vana pastor vanongoya nezvimwe zvinhu zvavasingazozvi zvinorevei zvavachingopfeka. Ndogona kutadza kunyatsotsanangura pastor, but kune zvinhu zviri mudzimba dzevana mavanorara zviri kungowiwa nazvo vabereki havana nguva yekuzviongorora. Ende mwana ukamubvunza kuti zviizvi anokuti ifashoni, nonzi Masara mufundisi. Yeti zvimwe zvacho ndezvekutoshandiswa kurumbidza vamwe vaMwari. Saka muchiona kuti munopesera maakunamata pastor muchitsanya mofunga kuti Mwari haanzwe. Yeti Mwari ari kusemburwa nezvinhu zviri mukati memuri. Munhu angapfekei pastor semuenzaniso kungoti ndikuzeza kuti ndotaura kuti kudii zvazvinoita vateereri musamirire kuti vazobvunza pamafoni kaungoti semuenzaniso. Because zviri kutaurwa vana mufundisi vateereri ndezvekuti kune zvimwe zvinhu zvekuti munhu akapfeka, sekudzidza kwatakabhoita panyaya dzekupfeka, munhu akapfeka, vanozvipfeka vanenge vaine chinangwa chinosumudzira zvinodiwa naSatani. Yes. Saka mwana vamwe nekusaziva, vamwe nekutoziva, anonotorawo zviya ouya nazvo kumba, iye otopota achizvipfeka. Kandi kupfeka kwaari kuita kutokwezva mweya yakaipa kuti iuye paari. Imi mozongoona mwana akunetsekana. Ndosaka ndiri kuti mufundisi ibva imangoburitsa pachena kuitira kuti zvibatsire. Umwe anogona kutonoona kuti zvandanchita chimwe maybe zvandingangotaura pastor toda kuti tifambe hedu nechidzidzo. Kune vasinganamate Mwari vanoda kukurumbira voita pfuma asi pfuma ichibva kuna Satani. Vamwe vacho vanotori nemachena avanopfeka muhuro. Aunotoona kuti ane design yakafanana. But zvinhu izvozvo izvo unenge uchitozviziva mukudzidza shoko raMwari kuti izvi ndezvekurumbidza vaMwari vaya. Saka vanozvipfeka vachibva vaita mbiri nemari dzakadaro. Unoona nevana vasiri kutomboziva kuti zvinorevei, vanogona kuturika macheni iwayo pamitsipa. Nezvimwe zvakadaro pastor hatingazvipedze zvese, but chiri kudiwa paka mutungamiri wemhuri ngaatsvage kuti zviri kudariso pamba chii. Zvakazoitika pana Akani pastor, vakaenda naye akanotakwa nemabwe zvese zvimwe zvese nevemhuri yavo vakazopiswa nemoto. Kureva kuti zvinhu zvaifana kupiswa nemoto zvaifana kutsva nditi, but nenga rekuti hazvina kupiswa munhu ndiye akazotsva. Saka panyaya yaingogumire tichirarama pastor iri kutorera even pachauya Jesu pakuguma kwenyika kuti vanhu akaramba kuparadza zvaainazvo. Zvazviri kureva ndezvekuti Mwari haana option, anotozoparadza iye. Vateereri vamene kana manzwa zviri kutsanangurwa namufundisi muchidzidzo ichi, kune zvimwe zvinhu zvinorumbidza Satani kwazvinenge zvichiitwa. Saka dambudziko ndiri kuti vana vaMwari vari kuuya kuzonamata asi vokwekweredzana nezvinhu zviya vachiuya nazvo chiri kuzonamata. Kune dzimwe nziyo chadzitombotora semuenzaniso dzekuti padzinoridzwa dzinoridzwa kuti dzirumbidze Satani. Kune mazuva ano kwaane zvekuona zvinoonekwa pamafoni, mafirimu chichi, mamwe acho unotoyatsoona kuti charakadhizainirwa kumutsa shungu dzekuenda kuna Satani. Saka vana vanonotora zvinhu zvakadaro vorarira kuzviona pamafoni amuri kuvatengera, pamakombiyuta ari mudzimba dzavo. Kana mwana akuzonetseka, imwe mangoti mufundisi tinamatire mwana ari kungodonha
ende Satani zvaanobva aita anobva ati nditete vasuda kuti mwana aroorwe ani mazvona yeti midziyo yaSatani iri mumba menyu iri kushandiswa nevana iri kukoka mweya yakaipa. Ivo vanenge vasingatozoti pane kwaazvitora saakana akaviga umba zvinhu izvozvo hazvina kunaka. Ndakazona nevamwe vana pasta vabereki vanenge vasingazivi kwavanoenda uku vari kunotora zvinhu zvebhabhironi. Miri wese unenge uine mastembi pasta, zvidhindo, miri wese wakanyorwa. Zvinhu izvozvo zvinokweka mweya yetsvina. Vanodaro miri yavo yaka mukatotarisa vanenge vachitsvaga mamwe masimba erima kuti vakurumbire mune zvimwe zvinhu zvinosotesa Mwari. Chimboonai futi Mwari paakaramba kufamba nevana vaIsraeri pana Exodus past 33. Ndoda kuti verenge verse 4 kusvika pa6. Exodus 33 verse 4. Zvino vanhu vakati vachinzwa mashoko iwayo akaipa vakachema, kwakanga kusino munhu wakashonga zvishongo zvake. Ipapo Jehovha akati kuna Moses, uti kuvana vaIsraeri, muri vanhu vane mitsipa mikukutu. Kana ndikapinda pakati penyu chinguva chibwe chiduku duku, ndingakuparadzai. Naizvozvo bvisai zvishongo zvenyu zvino ndizive chandingakuitirai. Ipapo vana vaIsraeri vakabvisa zvishongo zvavo kubva pagomo reHorebhi. Mwari anga ati handichafambe nemi kuenda kuKenani. Mozisi ndobva achema. Saka pakasvika news kuvanhu kuti tiri kutadzira Mwari, vati havachatiperekedza, hanzi vanhu ndobva vachema. Saka kuchema uku ndofunga kwaiva kwekutoti Mwari tiregerereiwo kani vachinamata. But Mwari haana kunzwa munamato. Ndopandinoda kuti vateereri vabate kuti pakasaita reformation prayer does not substitute tsvina iri kufanira kubviswa. Munamata haubvisi, hautore nzvimbo yechinhu chinofanira kuraswa, kuti uite unge magic yekukoka makomborera Mwari. Saka Mwari ndobva ati alright, kana muda tikondinyeteswe rwendo chibvisai zvishongo zvose zvamakapfeka izvo. Hanzi kubva musiwo wevana vaIsraeri kwakukatanura zvishongo zvanga zvichisembura Mwari zvanga zviri pavari. Saka muchiona kuti even pavatendi nanhasi vane zvishongo zvamwe zvavanoshandisa zvinotovengwa naMwari. But vanenge vaida kuita kunge kufosa Mwari kuti tigashirei takadaro ende ngatifambei rwendo takadaro bedzi. Hani mazonaka zvoita kunge zvinonzi vatendi vakachema vachinamata kuti Mwari wemasimba ose tinzwe kunge zvinonzi fambai nesu bedzi. Saka Mwari ari kuti inzwai vana, kufamba nemi ndinoda, but zviri pamuri zvishongo izvo zviri kundisembura. Chii chinoita kuti vanhu varambe vachida zvishongo pasta? Verengai tisatanzwa kambo. Endai kuna 1 John chapter 2. Tangirai henyu paverse 15. Tangirai paverse 15. 1 John 2 verse ya 15. Yes. Musada nyika kunyangwe nezvinhu zviri munyika. Kana munhu achida nyika, rudo rwaBaba haruzi maari. Nokuti zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama, nokuchiva kwemeso, nokuzvikudza kwoupenyu, hazvibvi kuna Baba asi panyika. Nyika inopfuura nokuchiva kwayo, asi unoita kuda kwaMwari unogara nokusingaperi. Saka pari kunzi tisade zvemunyika, kubvira kufashoni nezvakadara mheno matsanangura zvekuti vatendiwo vateereri mutozvinzwisa kuti Bhaibheri kana achiti zvemunyika kungoti hedu nyama yedu yakarerekera kuda zvemunyika zvinoita kunge zvinofadza, but ndo zviri kukonzeresa kuti Mwari ati bvisai zvishongo izvi, bvisai nhumbi dzekubhabhironi idzi nezvese zvatinounganidza zvinosembura Mwari. Saka kana taakuda Mwari vateereri, hatibvisei zvese zvine tsvina. Rambai ngatimbonzwai kambo. Anditi toda kutenda. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Kutendeuka Nekushanduka part 2. Zvinhu zvakawanda vateereri zviri kufanira kuraswa kana taakuda Mwari.
tinofana kusaramba tichibata zvinhu zvine tsvina. Toda kuramba tichitarisa nyaya yekunamata, asi pakati pedu pachiwanikwa zvinosembura Mwari. Zvima Mwari anoona sei nyaya iyi? Handei pana Numbers 25 pastor, verse 1 to 3. Numbers 25 verse 1. Zvino vaIsraeri vakagara paShitimu, vanhu vakatanga kuita upombwe navasikana vaMoabhu, nokuti vakadana vanhu vauye kuzvibayiro zvavamwari vavo. Vanhu vakadya vakafogamira vamwari vavo. VaIsraeri vakazvisunganidza naBhaari Peori. Jehovha akatsamwira Israeri kwazvo. Vanhu veIsraeri vanga vakutoona musha weKenani uri pamhiri. Vakutosvika kuKenani 40 years dzemurenje dziya dzakutopera. Hanzi amheno zvakaitika kwakutanga kuwadzana nevakadzi vekwaMoabhi. Hanzi kwakutanga kuita upombwe paya. Vakutanga kuenda kunoshumira vana Bhaari vainamatwa nedzimwe ndudzi idzi. Maona zviri kuitika pari kuti upombwe poti kunamatwa vamwe vamwari. Ivo vakutosvika mufunge uKenani. Chii chimwe chaiitika pazvinhu izvi pastor chinoburitswa neBhaibheri ipo paShitimu apa? Endai kuna mapisarema munzwe. Tozodzoka ndoda kuti mutamaita full picture yezvaiitika ipapo zvakasembura Mwari. Mapisarema 106 verse 28 na 29. Mapisarema 106 verse 28 na 29. Vakazvibatanidzawo naBhaari Peori, vakadya zvakabayirwa vakafa. Naizvozvo vakamutsamwisa nezvavakaita, denda ndokupinda pakati pavo. Saka yanzi chimwe chavaita, vanga vakudya zvinhu, fudhu yaiitwa, mitambo yaiitwa, mabiko acho aive ekudedicata kune vakafa. Saka Bhaibheri pari kuti vakadya zvakabayirwa vakafa, harisi kuita sekunge zvinonzi vakafa varikoba. Aiwa, riri kuti mupfungwa dzavo vaifunga kuti mitambo ibira ravaita ndere kukoshesa vakadii vakafa. Yeti Bhaibheri rakatidzidzisa kuti akafa hana chaanoziva. Saka area iyoyo yekuti vairamba vachikoshesa vakafa yakasembura Mwari. Area yekushumirwa Bhaari yakasembura Mwari. Area yeupombwe yakasembura Mwari. Muri kuona zvinhu zvanga zvakuitika izvi. Ende zvinhu izvozvi zvese zvichiri kuwanikwa pavatendi pastor. Tine vatendi vanoita zvekuti kuchechi variko, asi chinamato chacho chinovasunungura kuti kana makumboita chivanhu chenyu nezvemidzimu itai henyu. Unogona kuenda kunganga. Unogona kuenda kunganga, vanotosununguka. Tine vanhu vanoita zvekunamata pastor, asi muupombwe vakatyokera futi. Hani mazonaka. Saka Mwari akaona sei nyaya iyi? Ndopandinoda kuti tiende pamberi. Patisati taona kuti Mwari akaigadzirisa sei. Iyo nyaya yekuatenda mabira avaita. Vachienda kumabiko akadai ekurumbidza zvimwe zvinhu. Vorara variko vachiridza ngoma vachidii. Bhaibheri rinoti kudii? Toda kuzodzoka kunyaya iyi. Endai pana 1 Peter. 1 Peter chapter 4 verse ya 3. Peter wokutanga 4. Inyatsoiverengai vateereri vainzwe iyoyo. Verse 3. Yes. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavahedheni, nokufamba noutere, nokuchiva, nokunwa waini, nokutamba kwakaipa, namabira, nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Manzwa kuti kudii pasi? Panapa pari kunzi vatendi vari kutaurirwa kawo. Vatenda. Kuti nekuti maakunamata. Maakunamata. Saka haisisiri nguva yekuramba muchiita mafambiro akaipa. Right. Ataurwa acho ndati. Ndoda kuti vateereri vabva vanzwa mafambiro akufana kutoregwa kuitwa. Saka pane mafambiro ari kunzi mafambiro anoitwa nevahedheni. Zvinosanganisira kuchiva, kudhakwa. Handei mbichana. Ndoda kungoti muchitaura zviri mubhuku ini ndongotsimbidzira kuateereri. Kuchiva, Mwari haachada kuti tive vanhu vanochiva. Chimwe chataurwa chii? Kunwa waini, kudhakwa. Bhaibheri pari kutaura nyaya yewaini iri kusiyana newaini iya yepamuchato wekana pastor. Waini yepamuchato wekana waive muto wemazambiringa usina kufemenda une uturu. Ungafanane nemaheu nhasi. Saka Bhaibheri parakuti kunwa waini kwekudhakwa uku rakureva zvinodhakisa zvese vateereri. Zvekustika zviya zvinoitwa nevechidi kunzi akastika. Uchidhakwa pfungwa, muchinwa doro, muchidaro kunzi tembei taenda kunoita 1-1 vachidaro. Hanzi kana waamukristu nguva iyo inenge hazvichadiwe izvi. Chimwe chii pastor? Kutamba kwakaipa. Kuita sei pastor? Manzwisirenyu.
nemabira pari kunzi kutamba kwakaipa nemabira zvabatanidzwa. Right, kutamba kwakaipa vanhu vanogona kuenda kunofara. Exactly. But kufara kwacho mutambo wavari kuita hauna kurumbidza Mwari mukati, hapana, unotokurudzira zvakashata. Vanhu vanogona kungoti hande kudhemu. Kudhemu ikoko zvinenge zvichiitwa pastor ndo zviri kunzi nebhaibheri kutamba kwakaipa. Riri kuziva kuti ringapedze nguva. Inogona kuva hameno maitirwo aitwa pati yacho, hameno matambirwo ari kuitwa marecords. Sorry, pandoti marecords ndinenge ndichiitira imimi makakura kare. Zvinezvi vanhu havati marecords. Inenge ichinzi dance. Inenge ichinzi dance. Nziyo dzacho havachati tikuenda kumarecords, vanenge vaiti dancehall. Imimi hamungazvibate, but vateereri vari kutozviziva. Zvese izvo zviri mubhuraketi rekutamba kwakaipa. Mabira kutoreva kurarira vanhu vachingotamba pasi, zvekupira midzimu, vachipira midzimu. Hanzi nguva yakapfuura iyoyo. Nekunamata zvifananidzo. Nekunamata zvifananidzo. Saka vateereri ndo imwe area ida reformation. Tauya kuna Mwari. Mwari hachatitarisira kuti tive vanhu vane mitambo iyoyo yakafumuka yekuchiva nekudhakwa pachingonwewa. Hatibudei mazviri. Ngatidzokerei kunyaya yakaitika pashitimu. Toona kuti Mwari akaita sei pana nyumeri paya. Endai pana Numbers pastor. Pana Numbers. Verengai Numbers 25 verse 6 to 9. Numbers 25 verse 6. Zvinovonei mumwe murume wavana vaIsraeri akauya kuhama dzake nomukadzi muMidhiani. Mozisi neungano yose yavana vaIsraeri vachizviona. Ivo vari pakuchema pamukova wetende rokusongana. Zvino Finehasi mwanakomana waEreazari, mwanakomana womuprista Aroni, akati achizviona akasimuka, akabuda pakati peungano aine pfumo muruoko rwake, akatevera murume uya muIsraeri mukati metende, akavabaya nepfumo nomudumbu, ivo vaviri, murume muIsraeri nomukadzi. Naizvozvo denda rakaguma pakati pavana vaIsraeri. Vose vakanga vafa nedenda iroro vakasvika zviuru zvina 24. Mukazoiverenga muchienderera mberi vateereri, unotonzwa Mwari ari kuti Finehasi adzora hasha dzangu. Ani mazonaka. Macherechedzeri pastor kuti Mozisi neungano vainamata pakanga paita denda. Vachichema pari kufiwa. Vachichema. Hazvina kumisa denda. Ipapo ndoda kuti pfungwa ibatike kuti kuchema kwavaita vachinamata hazvina kumisa dambudziko. Why? Hazvina kubvisa hasha dzaMwari. Because chaikonzera hashaka changa chichiri kutoitika. Saka Mwari aita ushamisika kuti muri kuchema, muchitsanya, muchinamata, musingabvise izvi. Ndo dambudziko riri pavatendi pastor, kuti vanochema vagoimba kuna Mwari, but zviri kusembura Mwari havadi kuzvibvisa. Saka Finehasi hanzi akabvaona mumwe mukomana aitoonerero. Ivo vanhu vari kuchema kudaro vachinamata, kwakutorana nepfambi kupinda mutende masikati masikati machena. Vanhu vese vachiona, hanzi Finehasi akati aiwa uyu aenderero, hanzi kwakunovaura ipapo. Mwari akati hasha dzabva. Pfungwa iripo ndeyekuti Mwari kana pakati pedu pachine zvinosembura, anotarisira kuti zvibviswe. Zvakanaka. Hatichiona imwe enzaniso yekupedzisira family yaJacob. Hande munoona puna Genesis pastor chapter 31 verse 30 to 35. Genesis 31 verse 30 to 35. Zvino kana wakada kuenda hako zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa wako, wagobireiko vamwari vangu? Jakobho akapindura akati kuna Rabhani, nokuti ndakanga ndichitya, nokuti ndakati zvimwe munganditorera vakunda venyu nesimba. Iye wamungawana aida vamwari venyu ngaarege kurarama. Zvino hama dzedu dzichiriko, natsai kutsvaka zvinhu zvenyu zviri kwandiri mugozvitora, nokuti Jakobho wakanga asingazivi kuti Rakeri wakanga azviba. Zvino Rabhani akapinda mutende raJakobho nomutende raRea nomutende ravarandakadzi vaviri, asi haana kuzviwana. Ipapo akabuda patende raRea akapinda patende raRakeri. Zvino Rakeri wakanga atora vamwari akavaisa muchigaro chekamera akagara pamusoro pacho. Rabhani akabata-bata pose mutende asi haana kuzviwana. Iye akati kuna baba vake, ishe wangu ngaarege kutsamwa, nokuti handigoni kusimuka pamberi penyu, nekuti mutoo wavakadzi uri kwandiri. Iye akatsvakisisa asi haana kuwana vamwari. Labhani achitaura naJakobho ari kuti zvaungowafunga kuenda kunyika kwenyu, watorerei zvimwari zvangu.
because chakarwadza Labhani vaive vahedhe navo kuti munhu uyu muzukuru angoenda pakuzosara vachitarisa pamba kudai kwakuona zvimwari zvadii zvaenda. asi vanhu vanonamata zvimwari zvinobiwa unozva vanhu ndokumwe kuremadzwa kunoitwa pfungwana zata kuti mwari anobiwa hataure kuti kana kuzvirwira ega. ndakambonzwa umwe ainetsana kune rimwe dunhu munyika medu munomu. Baba vane kakutenda kavainako saka vanopota vachiuya vaine zvinhu zvavo vanenge vaine mvura dzavo hameno nemamwe matombo saka hameno pavanopfekera mumba saka mudzimai anopota achibvisa orasa. Saka hanzi vakazosvika kuti ndeni ari kubvisa zvinhu zvangu zvakakosha muno saka mudhara anenge aitofunga zvinhu zvandainazvo zvimatombo izvi zviri kundichengeta but ukaona zvinoraswa ndopaunooti hameno pfungwa zvadzinomboita saka zvanga zvabiwa. Jacob haana kuziviza kuti mudzimai wakadi aba hanzi kusvika vakatsvaga vakazvishaya iye anga akazvigarira zvimwari zviya izvi. Munoziva kuti pasi ezvino izvi tine vabereki kana kuti vana baba dzimwe nguva havatoziva kuti mukati memhuri mune zvimwe zvirimo zvinenge zvawiswa nemadzimai kwete kuti ndiri kulebhura madzimai sekunge maculprits zvinogona kuva either kuunzwa nababa namai vasingazvizive zvekuti Jacob akatoti tsvagai tinotorirei zvimwari anazvo ngaafe asi hana kutoziva kuti Rakeri angazvitora. Vanotodzidza bhaibheri pastor vanoti nengari yekuti Rakeri akanonoka kuita mbereko munhu aishungurudzika pakushaya kuita vana saka anga ari kuedza zvese kunyange murume aive murume wechechi mudzimai hongu aive wechechi but nengari yedambudziko rembereko aitraya zvese even zvimwe zvisingawanikwe kuchechi. Muri kuona dambudziko riri pavatendi zvino kuti kuchechi vanotouya but vakasangana nedambudziko rekuti kana urwere kana kuti mbereko kana kuti ari kungoita vanakomana ari do musikana kana kuti ane vanasikana chete ari do mukomana kana kushaya basa vanonotraya zvimwe zvekuti baba havatozvizive vanenge vaitofunga kuti nevana vangu tiri kuenda kupi tiri kuenda tese kuchechi tichitorumbidza Mwari nenzira yakanaka. Hani maona dambudziko riri kuitika mudzimurika saka ndoda kuti muone kuti vakatozonosvika kunyika kwavo vainazvo zvimwari izvi. Endai pana Genesis muone tizoikomenda ka1 nyaya iyoyo. Genesis 35 manje chiendai pavhesi 1 to 4. Genesis 35 verse 1 to 4. Zvino Mwari akati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri undogarako uitire Mwari aritaripo iye akazviratidza kwauri panguva yekutiza kwako pamberi paEsau mukuru wako. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vakanga vanaye, bvisai vamwari vedzimwe ndudzi vari pakati penyu, zvinatsei mufuke dzimwe nguo, tisimuke tikwire Bheteri. Ipapo ndichaitira Mwari aritari, iye wakanga aneni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Ivo vakapa Jakobho vamwari vose vedzimwe ndudzi vakanga vari pamaoko avo nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jakobho akazvicherera pasi pomuti womuoga wakanga uri paShekemu. Vakapfuura norwendo rwavo. 35. Saka mufundisi manzwa zvaitika apa. Jakobho nemhuri yake akuda kunonamata Mwari. Pane paakazosvika pakuzviona kuti pamba pano zvinhu hazisi kufamba mushe. Ndobva anyatsoona kuti hatinganonamate Mwari nechimiro chiri panapa. Kwakuudza vana vake nemhuri yese kuti bvisai zvimwe zvimwari zviri pakati pedu. Muri kuona here chinhu chandishamisa pasi kuti hanzi pavaibvisa zvimwe zvimwari vane zvimwe zvimwari zvavingova nazvo mumaoko nemunzeve. Muri kuona kuti but munoziva kuti ukazvitaura nhasi kunyanya kuvana vechidiki kuti zvimwe zvinhu zvamuri kuisa mumaoko zvimwari munoziva kuti vanotofunga kuti hausi kufambirana nenguva asi bhaibheri riri kutotaura kuti zvimwe zvimwari zvinotoiswa mumaoko zvimwe zvaitova munzeve. Hani mazviona manjeka but vakabva vacherera zvese. Hanzi ndudzi dzakaita sei padzakavaona Mwari akaisa chipa vari vanhu vakatanga kuvatya. Hanzi vanga vane kutyisa kwanga kwaiswa pavari. Ivhesi ya5 yaGenesis 35 Mwari angaisa kutyisa kwake pavari nekuti varasa zvinosembura Mwari. Pasita ndakasangana nemumwe mufana zvinoitika mudzimhuri zvakasiyana siyana saka anga ine bhaudhi pamuno panapa. Bhaudhi rinenge rakasungirirwa pamuno panapa nerimwe renge rakaiswa panzeve. Mabhaudhi chaiwo aya anenge achiita kunge mabhaudhi maduku zvakaiswa panzeve kudai.
but chiri fani munhu yaanotodedza zita raMwari ane kuchechi kwaanotoenda every week. Ndikati ko chibva na zvikanzi chii pastor? Ndikati kuzvisunga mabhaudhi pamuno kunzeve kudai chii chiri muri kuseka pastor? Zvikanzi asi hamuone kuti that's the in thing, pakuti in thing kurodza ndo zviri kutrenda, ndo zviriko nguva iwayo. Mabhaudhi chaivo pastor akaborwa pamuno panapa nekunzeve uko mufana wechikomana kudai. Saka zvinhu zvese izvozvo pandima yemaverengai zviri kuratidza kuti zvine kakurerekera pakunamatwa kwevamwe vaMwari. Zvinhu zviri kufanira kuraswa mukati saka vana vanongozviona voti ifashion. Vanenge vachifunga kuti ifashion vasingazivi kuti vari kutozviendesa kumweya yakaipa. Dambudziko parinozoitika pastor vana ava pavanotanga kuita zvimwe zviri fani kana ungodona zvekuti unofunga kuti munhu ane epilepsy, vabereki vacho vanokurumidza kuti tinamatireiwo. Muri kuona pandiri kureva yeti chida kubviswa mabhaudhi. Ndo zvakagonekwa naJacob kuti no, ndisati ndanonamata Mwari. Chinoda kutombotanga chaitwa ndechekuti vana vangu vakapfeka sei, vana vangu zvii zviri pamiri yavo, ndobva azvirasa. Saka ipapapo aterereka haasi ngori mabhaudhi bedzi anoborwa pamuno kana panzeve. Zvinogona enda kumusic pastor. Mambopataura munoziva kuti music iri kuteererwa nevana imwe yacho zita raMwari riri kungokwekweretswa richiumburutswa. Unoshaya kuti chaari kuriumburutsira zita raMwari chii. Zita rakakosha kudaro. Song yacho inenge isinei naMwari ka, but inongokarika yanzi Mwari ndima akandipa chipo ichi chekuputa zvinodhaka. Mwari ndima akandipa chipo icho chichi chekuti vanhu vafumuke kudaro vachiita zvinonyadzisira. Saka kuenda mafirimu pastor, vana vedu vane zvinhu zvavari kuona pamafirimu zvekuti zvina Satani. Then imwe area iri kukwadza vechidiki yekuti iraswe kana vauya kuna Mwari, pornography pastor. Pornography, kuona mifananidzo yevanhu vakashama asi zvichinyanya kurerekera kunyaya dzebonde. Iri kuti pamafoni, yoti pamabhuku avanenge vainawo. Inyaya itoda kubviswa iyoyo. Saka kana taona pastor kuti Satani ane zvombo zvinoshandiswa kwaari, zviri kuratidza izvozvo zvekuti music, mafirimu, mabhuku, izvi zvinoiswa pamuno, mabhaudhi mumwe mamwe anosungirirwa panzeve. Chii chinoda kuitwa? Onai zvakamboita vamwe vatendi pana Acts 19. Verengai verse 18 to 20. Acts 19 verse 18. Yes. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakazvireurura nokurondedzera mabasa avo. Navamwe vazhinji vaiita un'anga vakaunganidza bhuku dzavo vakadzipisa pamberi pavose. Vakaverenga mutengo wadzo vakawana kuti waiva masirivheri ane zviuru zvina 50. Naizvozvo shoko raShe rikakura nesimba rikakunda. Saka chimwe chinoita kuti shoko raMwari rikure rikunde pamuri vatendi, pamwe pacho musazofunga kuti Mwari haasi kukunzwa iminamato muchirara muchitsanya. Zvinoda kupiswa ngazvipiswe. Pane zvinhu zvatichiinazvo machira ekuchivanhu ngaapiswe. Pane zvimwe zvatiri kukoshesa tichifunga kuti ifashion ngazvipiswe. Pane upombwe huchiri kuraramika pakati pedu ngaubve. Pane vachiri kuita tsika yekuenda kumabira nekutamba kwakaipa vachirarira vachinzwa mhanzi dzinonyangadza. Kune vamwe vanhu vasungirira zvimwe zvinhu pamaoko avo, panzeve dzavo. Zvese zviri kutsanangurwa neBhaibheri nezvishongo pastor. Zvinhu zviri kufanira kupiswa pastor. Mabhuku ane tsika dzakaipa dzese idzo dzepornography. Kwauri ikoko muteereri pari kupera chidzidzo chinechi, kana uri kurevesa nemwoyo kuti Mwari ndibatsirei, wongorora mhuri yako, wongorora iwewo pachako, wona zvamuri kupfeka zviri kufanira kupiswa ka usati wanyengedzwa naSatani. Zviitei nhasi chaiye. Kumbirai vateereri muvaoneke pastor. Tinotenda vateereri, I think izvi zvajeka. Saka zvimwe zvinogona kunge zvisina kudomwa asi zviri pachena kuti zvinoshandiswa mukupira mukusarumbidza Mwari. Tsvagai zvinhu zvakadaro. Chero paita zviri kunetsa mumusha, musati mamhanya kunotsvaga munamato nekutsanya, tsvagai kuti hapana here zvinoda kubviswa. Mwari ave nesu. Kana pangaita mibvunzo kana pamwe panoda kuti tibatsirane, tibatei. Kana kuine hama dziri padhuze nemi vanopinda sangano rema7th Day Adventist, endai kwavari. Vanoziva kuenda nemi kwamunonobatsirwa. Vakumbirei kuti vauye paWhatsApp, tivape malinki vapinde mumagrupu ane zvimwe zvidzidzo izvi. Vanogona kuenda pamaWhatsApp, tibatei nenhamba dzekumaWhatsApp. Tinokupai zvakare zvimwe zvidzidzo zvakamboitwa kumashure zvinopindura mimwe yemibvunzo yenyu.
tibatei panhamba dzinotera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe